Sorema. Ndozo washingira chibini. Takaenda tikanogona ninge tikapedza. Saka takazotipa mjira iwo patani unogwa munhu ipapo. Takaona pamwe pacho pato nemunhu akakusa zvidhina. Ani pamati madefense gaamire. Wataona pane munhu akusa zvidhina. Tatina mupurisa wenyika nega Mutasa. Akatotara akati apamwe munhu akachengetedza zvidhina zvake apa sinzi anga akatenga pamuka ari kugara ari kuti ari kunedzwa. Okay. Saka ndobva tangoti no it's okay. Ndobva tagowana idimida patasi ndobva tapedza. Saka last week iyo ndobva ndauya tatounganidza mari yekuti tipe vanhu handiti mamwe takati tichifanda vanhu. Taunganidza mari tauya nayo ini ndatouya nditoda kudai ndikuona kupa pakaita se pakawapa patoenda kamudhuri. Totenderera neyadi ndoona pane futi imwe cabin yanga isipo. Ndotenderera futi neyadi ndoona kune rimwe side kwane futi imwe cabin. Saka ndobva tati tingakontinue nekupa vanhu mari izvi zvakadai ende vanhu vacho isusu tatisingawazi. Saka ndobva tati rikatidzosere kwamambo tinozwa kuti toita sei. Maybe Tisina pamakagowana seugova pamakaita makabhini enezvivakwa zvinyowani zviri kuvakwa muarea yakagoiwa here kana kuti isina? Area yese yakagoiwa yese. Ndosaka ndakutika then kana yakatogoiwa haisiri issue yemunhu wese. Issue yekuti kana paine munhu ari pake paakapiwa paari kuona paita saka paane structure is now between the two people. Haisa structure nemuridzi wenzvimbo akapiwa nzvimbo yake. Mokona kuita izvozvo. Inini ndandikuti as a family kana muri 12 shiyanai muri 12 umwe naumwe aane pani pake. Saka munhu wese aane pake umwe naumwe aane chekuita nepake because haasina munhu achamukontrola pake. Saka ndosana kuti maiwani yanga iri kuti makebhini kana ari kuvakwa munzvimbo dzisina kupiwa vanhu then it remains a family problem. But kana iri yekuti kebhini yakuvakwa pakatoallocatwa munhu is now a case between munhu ari kuvaka kebhini nemunhu akapiwa ipapo. I don't know when yes. Nekuti isusu tatakafanana kuti 3 families. 1 family nemhuri yayo. Let's say Michael nemhuri yawo. Mining nemhuri yawo. Ini ndiri muzukuru. Baba vangu ndiwo mwana waMichael futi. Saka tatakangoti 2 hectares zaMichael, 2 hectares zaMaini nemhuri yawo, 2 hectares dzangu inini nemhuri yangu. Saka paside kwedu kwacho ndokune imwe futi kebhini. Of course umwe munhu anga aripo ane kebhini yanga iripo kare. Akataura kuti anonda kundomirira hangu koi. Zvinhu zvangu zvandakarima ndoita sei ndomuva. So ndosanotaura kuti pamaissue amutaura emakebhini nechi vanhu varipo vatiri kuchiite ine issue nawo handiti wangani kuti kana muti 4 muri kuti here 4 people ava wakaenda futi panzvimbo isiri allocated vanhu vari paarea isiri allocated here. Isusu paarea kwedu kuside kwedu kwatakapiwa isusu kune 1 aripo. Yes, deal with that one sheep. Yes. Ko mamwe areas aya pane ane mukirire kuti kune munhu ari kebhini kwedu kwatakapiwa. Ndanzi Beatrice chema. Patakagowana mainini kwatakavapa kwawo ndo kwawakwa 2 rooms. Isusu takanga tauya tichiti hatisuda kuti musha wedu utengeswe. Tikuda kuti tigare tese tiripo tese na mainini. The purpose of sharing is to give ownership to each and every one of you, so that whoever papiwa decides what he or she wants to do nepapiwa. Issue yatisina kuda yanga iri kuti maiguru maini noita sei wagreba land yababa yese kuita yani yake. Asi pachiwanhu chaipo tiri pachiwanhu zvatakaita izvi kuita kuti vanhu mukwanise kugarisana zvakanaka. Asi pachiwanhu ndechekuti chiwanhu chinoti wasikana kana waroorwa sheya yako waroorwa ugwavabva usina sheya yako. Asi takaita kuti no chinhu chisingi chiri chemhuri ngatiite settle this thing chiri chemhuri kuti kana aina sisi ane musoro wake unotora zvakanaka asi basa tikangu ndakaroorwa kuva I'm sitting pretty kuri right asi land yangu share yangu estate mandipa up but I'm donating my share of my estate yamandipa and
kumwana waJohn kuti aishisochi musha wake iyi yangu yomandipayo ini ndiri kwangu muDare I'm donating mine tunaningi kana ndikudai not selling angamukona yenzo not selling kumachi outsiders but tikuti isu takaitira chinhu kuti chirambe chiri within the family ndo zvatakaitira saka tikuti isusu kana family yamai guru yakapiwa yayo look after what you were given kana iri family yamai nini look after what you were given kana iri family yemuzukuru look after what you were given musasaite poke my nose now imapiwa muzukuru wapiwa hako as you want to poke your nose again kwani kwamai nini kana you want to poke your nose into kwani kwamai kuru tinoramba tilenda muzika because it means kuti chinhu chakuramba chiri chichicontrol chine central control isusu chatakaita kubvisa central control so that munhu umwe naumwe ari kuti I deserve a share apiwa share yake what he or she does with that share ndova ndadzoka ati mama munhu ndisi pane nyaya yakaradzani manani yaluku nani naPeter yakapiwa decision yaikuti ichinzi uyu akapiwa luku akapiwa share yake andisi so zvakazoita neshare yake is his baby because it's no longer part of the family property because akatopiwa akaburitswa and he has my reasons why akado dispose lady yake which was my relations ake nemukoma wake that's why akati no I'm selling my structures nemafurutsu angu nezvirimwa zvangu kune munhu and the court ikati no there's nothing wrong with that because church ake the family cannot now tell him what to do again ipapo because akapiwa kudhara kupiwa kuti sei kurumurwa ati kana urumurwa chinhu icho chako you do whatever you want in that thing izvo zvitaita mamira makaita umwe naumwe akwanisa kuenda kutora land permit yake ati akwanisa kutora land yepake resettlement permit yepake paari kuti ndini ndinapa kutora macoordinates ake anditi GPS ototora GPS macoordinates ototorwa polisi kana kuti pandepaningi and achazosi this issue kuti irambe iri yefamily issue tinoramba tiri kunetsana saka pamusoro saka todini ava vari kuside kwedu because ndo vari kumakuwa kwatakati hatidi kuti kuwe wani kwane new cabin kune old cabin here zviri kuside kwedu tosiye izvi zvekuku kuside kwawo kwataka ndiri kuti nini kuside kwenyu kune makabin mine kune makabin hatisina kuauthorize akaiswa namaini right ndosaka ndikuti for those two cabins andika imini call those people and talk to those people. What are you dealing with jurisdiction? What are you what's what side one? Then whatever you do with those people, one over my name, my name got Zenishi. We all school and what school. Tiranishi was the taco. But special do that. This is do please. Some which as they say. Gasa Weber, Zemuro. You guys knew the passage. Ngazinyo rupasi izvi ngozi dzakanyorwa pasi ndozonetsa usama muchinetsa ndinambi yake hadi ndemo awatorwa mukutengesera awatorwa ndimainini wakutengesera ndimainini wakuita hatisi point yangu my student the graveyard is a communal thing, is a family thing. I didn't do banana baba we mean awa na wakona mibinze ndi no issue ilipo graveyard is this a family private graveyard yes kana ni family private inyuzo nyabo unagara mukati masi support yana akapa hapi ndipo aniso community aniso community graveyard hapi ndipo because this is a family banana ni siviti ndio makora ndo zvanogeza kutaura kuti wari kuti pane pamwe paleni patakati let's reserve this for graveyard and ndosaka kuti you still go back to ikoko why because mese muchinesei over that land kana makaita yallocate grave then you decide now mese muripo kuti what do you do in area zvatopera but musarambe makazvibhanja muhani munoramba muine mashii munoramba muine maprofit kushare kwamakaita kwakuti kuti maprofit asawayo munhu umwe naumwe aziye pani pake kana anohwira anohwira pani pake ati kana vape kudari manje hamuchauye family mese pakadai mangoti tete handiti pake pane zvaitwa handiti akuya nemunhu wake waroga pamusoro pambo imwe issue ndeyekuti makati imimi bata kwaya panapa mainini ngawabve pahomestead
waende kunowaka pasaidi. Vakaramba wakati handibve pamusedi, hamundibvisi, ende vakutosvika wakuti akuiza isisi kuti imi ndimi murikundidzinga, muri kuti ibvai pamba pamai wenyu. Isu hatina kutaura, imi ndimi makataura Pakati isusu mai nini pamaka allocata land, you are supposed to reserve some land for mushawani wa mai. Because one thing that hafanunga mchikangano sikuti mai nini she's the surviving spouse ya baba wenyu, ndiye mkazi wa baba wenyu, so you cannot share property naye zifunga muri kushare chini wana wari kushare na property. No, remember there is a mother who is still alive, who is there. Saka ituzu patakati ngabe apa tichiti pamuri kushare reserve some for her nokuti apate pano. Saka imi mukamesi kuta nawo munotoona ichi akabva ipa papa ari kuti pamakaita chi allocation iyi, the first thing chamaifana kuita pamakabvisa graveyard, maifana mukati graveyard out, my name out, then wana let's share. vari kuramba kubva pahomestead. Ari kubva apa achienda papi ndo pane issue. Ari kubva apa muri kuti aende papi, muri kuona bvunza ndotaura. Ayo, ndachikumbira kutaura isusu pamakataura ndichiti maneve vaende pavo, saka takangofunga kuti isusu patiri kuvashera ndo pavachangonovana. Imimi maifana makaona kuti uyu ndimaiyo and she is the surviving spouse. At law ndiye anofanira kugara kuti zviri, ndiye anofanira kugara kuti because she is the surviving spouse. But takati no nenyaya yema-relations nekumaintaina that mother child relationship and chiitai kuti pasarambe paine hondo yamainini namaikuru anditi uyu she does anosiya zvechi zvamaikuru zvaakashandisa anditi wanawo chimi moshandisa zvekutwana zvamai wenyu asi chicreata ichi space for mainini. Hatina problem nazvo. Yes. Saka izvozvo zviri kuti pamuri kuita kushare sewana is beneficiaries, don't forget kuti pana surviving spouse aripo arikufanira kubenefita kubva kuestate yemurume wani. Isusu we've always respected you. Say mom sira pambuya wewe. Go ahead. Muchaona kuti pamuchapa mamuri chigara muchigadzira. Noizi inopera kuti zi. Tanandoda kutaura ipapo ndo pana paine point yangu ipapo kuti dai zvaitoita zvekuti paite intermediate pakati pedu. Because kutaura nawo wega. Don't worry about that. Imimi chiita ise identify that person. Asi mamwe wakuzoza ndemunogadzira izi individuals. Asi umwe nomwe ngaadhiwele wechi. As this one now, issue yake inoda mese now to decide it. Akudecide sisi tokona kudecide. Sasa ndinoita every day. No, but chinonetsa ndiri kuzovati imichidai yato. Imimi. Ayo ndizvo. Isatombobuda ngazi. Atatombobuda izvi. Kana batita decision you. Just convey that decision to me. All right. Kana zvokuita kusapara. At least apo ndapo matisunungurawo. Ipapo matisunungurawo. We want sanity. Sanity is what is important. Kuda sanity mumba ngapazikana kuti wana ogara pamumba ndepawa. Tatikumbira kuti tizozivawo vanhu vacho vakatengeserwa vane makebhini ari uko kwezvati wasi. Ungatigare pasi muzukuru. Sumukai mutauri mdoka. Alishatauri. Sumukai mama. Alright. Inini izvo ndikuda kutaura. Ndikuona kuti muzukuru ari against nini. Ngeku iye nzvimbo yake wakasotopiwa kudhara. Nasekuru wake inini ndini Elizabeth Charumuka ndirongwa kwachigumira. Inini ndakaroorwa nemurume wangu 19 muzukuru uyu wakatopiwa utori nestand yake yaakasotopiwa nasekuru baba wake wakapiwa stand yake. Baba wake achibhafa hana kuwaka. Mai wake achitaurirwa kuti ona murume wako wakafa ngemurume wangu, ona murume wako wakafa. Ndiro mutauriro kuti waka pastand pako hana uda kuwaka. Izvo zvizvi muroora ndakukutaurira kuti waka stand yako iyo. Iwewe uri kundoita maitsa kufa kuti ndikafa wobva watora mushauno uibva wagara newana wako. Mushauno
ngiwe mukadzi wangu mukunda charumuka wakandida hake neeji yandiri saka ime muruda uzovhiringidza mukadzi wangu ndikandafa ende for sure ndo zvaakutoitika izvozvizvi ndiri ndegapa wana havatokwanisi kuyaura kuti isusu hatichambotokwaniba ngekuti wana kwamaikuru ndiwo wane simba nepamusha pada zvimwe mhaiyo makahura hatisi wana wepamusha apa tichatoenda kumadn kwako ndototi nyaya ijeke kuti tionewo mabhenefits ababa kana musina kutoti tisina kuonawo mukana apa sezvo tiri kuitwa izvi muchatotitaurira kuna baba edu topihwe nhaka havana kutouya bwana David ndiye akapiwa nhaka kufa kwaita baba wake akapiwa nhaka yake yefuti kudai zvikazi ndiwo uta hwako uyu ende baba wacho vaitaura kuti ini ndikandafa mwana wangu pfuti yake iyi ndiyo uta hwake pfuti iye akauya kutorwa nemwana wababa gotwe nemukwasha wachibva waenda naye kuharare ndagara nayo 3 months itori neumba yacho inotokiwa waibva waenda naye kuharare mwana aibva abvunza kuti tete ndakura pfuti yangu tete akati wakazvizwani kuti baba wako anga ine pfuti saka zvakadaro zvikazi pfuti yakabiwa kwazi yakaora asi munhu une pfuti unozivikana ndiri kuti chinhu chiri very simple handiti iyi nyaya ini tatoita sei topedza iri kuenda uko parikunoidentifiwa land inoti imeni zvimwe zviriko zviri kuitika ikoko zvichadhirwa nazvo case by case imimi kana paine zvenyu zvamakaita zviri kuafecta imimi hazvinei navo deal with your issues. Handona tsazisisa ba changani. Ngekuti inini ndakavaka kitchen. Ndazoti ndausiye ema kitchen nematoilet angu nezvikweretini ngehouse chete nekitchen yemurora iripo. Ndikusiya ere musha wangu. Ndosaka pamurudzoka kumba mune kitchen yenyu handiti. Mune kitchen yangu matoilet. Mamushandisa house yamaikuru. Ndakatobudamo ndatowa mukitchen mangu. Chisiri kudiwa kuti mushandise house yako. Ndakatobudamo. Kana pakabuda ndopatuti ngapasha identifyiwe pekuti muchi wake house yenyu. Ndizvozvo. Ndiri pamukowe murumongo ngoti murumongo wakataura kuti do harivharwi bai. Kufa nyama mweya ungoona pano haubvi. Saka Mutasa kuti pamusoro izvo ndandisonatsauzwisisa ngekuti ava vari kuti itobvai pahomestead mutoende somewhere ndiwo kutaurwa kwaari mambo patakauya panapa baba wedu wakapa 2023 isu hatina kumboenda kuna mai 2003 hatina kumbouya kuna mai ava kuti muri kugara pamusha pamai wedu wakaroorwa wachitogara mukicheni yamai wedu hatina kumbotaura nazvo patakauya kuno ndo pamakasvika kuti imimi muri kugara pahoko yeumwe mukadzi saka imi munofanirwa kunowaka penyu pai paside ndo pamunofanirwa kuenda kunowaka muchiisawo hokwenyu zvino ava vari kura hatina kumboti wabudi but tichingobva zvaari kutaura kuri kuti pamwe ndandisina kicheni ava mati pamusha apa pane house wane kitchen ya wanoti yawo vane ka kitchen karipo pamba pamba kitchen yangu chiende paside pasho identify kuti kitchen imeni yawo pasere pe kitchen yawo kitchen yawo oba mu kitchen mu mbeba aiwa oba house gawabe house ya maiwe asi waisire what's a great space saka avachabva pahomestead yawo because vatone structures awari kuti waka kuma wari ndudi nini chanotwa kuti let's treat it as the surviving tikasamutrita saizvozvo hatina kumboita dambudziko but patangangobva kuno wakabva watobuda pamba wabva waenda paside wakatengesa ndobva wazozotozoona vadzikati mabudirei isu statigare aiwa havana kudzingwa havana vanonyeva pamusoro shumba pamusoro changamire mubambo Mutasa pamusoro nemachinda kukebhini kurutaurwa kuti hazi kune kebhini kulaini kwedu kunyepa wanhu wese wakalainwa ipi tati ane ishu nemunhu ari panzvimbo pake wodhira nemunhu wake kana matadza kuenda namunhu tu ikoko mouya pano tokubatsirai chete zvatopera zekuti wakandoti
Vanhu vakupindira ngadze kwanamuyasizvapera tione problem ende vane maindastry vane mapurazi asi vakaundidzika pamusha pemurume wangu vane mazvikoro mukwambo nyaya modei nyaya modei ndandaubatsirwa kuti kune mari obenson mafu kune mari yanga yaunganidzwa mari yaunganidzwa haine chekuita newe uri mukwambo pachigumiro siya wana chigumiro ne mari yavo decide what you do nemari zako iwe mukwambo kuda mukati menyaya pachigumiro siya wana chigumiro siyana ita wana chigumiro siya waite nyaya because the next thing you ukapinda mukati and one mabeneficiary pachigumira wakadzi wenyu not me saka kana pari kutora nyaya dzemari nechidzoka chigumira imi musabate mari siya wana chigumira chisiya pamusoro imamu makanga mati imimi kuti tibvise wanhu wawo wakatengeserwa namainini pamushaka ndosaka ndati cheketai mari iyoyo andika pamuri kuenda muchaidhentifya uyu anditi kebini anditi mawirana zvamurikuirana john awirana nekebini munhu ari pakebina kuti arikudzosera munhu mari yake you take money from that yeni yamakaunganidzaka you give that person munhu oenda anditi you go to the next person you do the same mawirana chii zvamawirana you do that ndikumbira kuziva vanhu vacho because hatiwazi munoziva zvemagaradari nenyumapachigumirazvo vanhu vari kuuya kana meeting yenyu pamuri kuita meeting muzukuru mukunda Mutasa Hondo rakatouya esautokwanyakatsapa guys chimba yava chenda kwete pakana mama vakarorwa kusakotoka pamusha endaikwa makarori hakuna mita ere haisi mhosva haisa mita ere paindastri kakaya nekufamba muchagoni kadzara choruda uri mwanguwa iwe chama ndiri mama sorry kwanzina mangu ina ndichikoda taura nini kumbira kuti muende manzisa zvataura endai munotora mapanzisa zvataurwa mapanzisa zvaitaurwa ndati manzwisisa zvataurwa here